So Madam Boss has replied to post yazia yakanyora kuti never try to fix what you didn't break. Then Madam Boss vavanyora kuti you don't fix what you didn't break, but you also don't break what you didn't build. You watched another woman cry after taking a husband. You thought you would die together, but look where you are now. Life has a way of correcting itself. They are probably back together now. You are a beautiful lady. Find your own man, not someone's husband. I'm sure you can find someone who is truly yours. This is a lesson to all ladies. Don't break someone's home. I think this is my first time Madam Boss kuvaona vachipinda nyaya idzi dzakadai so hansana mboona hangu vachiresponda handizivi kuti chii chanyatsoitika kuti vanyore post iyoyo and also vachipedza kunyora ndobva vadeleta futi. I think vanhu vanga vakutaura kuti Madam Boss ko chii chiri kuitika nhasi, what is this. Ndaona futi vakomenta pane imwe post vavanyora kuti paakanyora ziya post yandikauya nayo nezuro yekuti don't trust scammers iyoyo Madam Boss vakakomenta futi ipapo. So zvinhu zvacho totoshamisika kuti ko chii chiri kumbonyatsoitika kuna Madam Boss, because Madam Boss munhu wekuti atongoziva kuti she minds her own business. But anyway, back to our story. I don't think kuti ziya panyaya iyi tingabva tatomuroverera kudaro nyaya VK naziya, because ziya akadiwawo naVK. Munhu ane problem yakanyanya VK akanonyenga uyu musikana uyu akazomudhamba at the end. I'm not so sure kuti chii chakazoitika parelationship yavo kuti ipere. We are still waiting for that. But musikana andofunga anga akusika munhuwo here mari dzake kana kuti anga akuitwa sei. I think kuti VK as always anongotora advantage kuvasikana vese anonge adana navo. Christabel akatotora umwe munhu. Madam Boss, if she is saying kuti Christabel vari kusaidi kwaChristabel, Christabel was the one who was crying, no, on this one we cannot say kuti ziya akaputsa imba yavo yaChristabel naVK. Akatongopindawo VK Lion asimo. VK ndiye akachemedza munhu wake, hazvinei naziya. Nyaya dzese dzadzimbori naziya hadzinei naziya. So advice yaMadam Boss iyi I don't think kuti it applies kuna ziya. Handiziya hangu, but anyway pane vamwe vari kuti it's ChatGPT yanyora ameno, I don't know. But advice yavo yekunzi find your own man anga ari single VK. So Madam Boss varasika. Message yavo yese iyi haina zvairi kureva kuna ziya, because ziya akatotorwawo. Chakangoita mistake ziya ndechekungotadza kuteerera vanhu pavaimuudza kuti siyana nerumberi, siyana nemunhu, iye akangoramba akabatirira pamurume uyu. So relationship yavo haina kuenda kure. This is not the time yekumuti iwo wakatora murume wemunhu, because VK was single that time. Iye VK ndiye akatononyenga mwana uyu. So I don't know what you guys think, but to me it's so odd kuti Madam Boss anoya vachitaura kuti zvoni you didn't break, you can't fix what you didn't break. Of course she didn't break it. It's correct statement pekutanga, but you also don't break what you didn't build. So nyaya dzacho idzi chirungu chavo chechitu ichi ungati futi vakudzokera vakuti iwewe haukwanise kubreaka VK because you didn't build him, another woman built VK. So regai tione zvemujolo yevanhu dzinonetsa. Mangwana tinozongomuka takuona vanhu vadzokerana futi. Saka regai tingovasiya tivape time yavo ipapa. Iye VK wacho I think kuti is just a broken man. He shouldn't even date at this moment. Ngaambokura mbichana 30 years ari kuona senge atova munhu mukuru, but ngaambokura. I was actually surprised nchidzoa kuti he's 30. Ndaifunga kuti vamwe ari kuma-35 36. Haminoti why ndaimuisa kuage yo because of I think nevakadzi vakawanda vaaita mulife make.